Vedarets nokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma messages. Regai tibva tapinda muma messages atadzoka takakubatirai. Hanzi, makadi zvenyu mukomana shi ndinokumbirawo kuti kana mava kuposta unyaya yangu itaiwo zvekuviga chitupa changu. Makadi Vedare, inini ndiri murume ano driver, ndiri Malaicha, ndine dambudziko randiwira, mushure mekunge ndapiwa grocery kuti ndinge ndichinopa umwe musikana, grocery iri rainge richibva kunyika yeBotswana, uko kwandinoshandira ndiri, rainge ratumirwa naamai vake, saka zvakaitika ndezvekuti ndakati ndapiwa grocery iri kuti ndinge ndichiritakura madha ava vakabva vandipa namba dzemwanasikana wavo kuti ndipote ndichibatana naye mwanasikana uyu kusvika grocery rasvika. Grocery iri ndaibva naro kuBotswana ikoko asi rainge richienda kunzvimbo yeBuluwayo. Ndakati ndabuda mboda, ndakatanga kutaura nemusikana uyu, akabva azondipa namba dzebrother yake, achiti kana masvika, ndinokumbirawo kuti munge muchinomusiirawo nekuti inini pari zvino andipo pamba. Saka zvakaitika ndezvekuti ndakati ndasvika pamba apa ndakabva ndasiya grocery iroro, ndipo pandakabva ndazomufonera musikana uyu ndichimuzivisa kuti ndainge ndasvitsa grocery apo pandainge ndakaudzwa kuti ndo pandinofanira kuti ndinge ndichisvitsa grocery. Takagara mwedzi asi namba dzemusikana uyu ndainge ndiinadzo uye iye ainge ainewo namba dzangu. One day mukomanashi ndakangovhura status yake iye ainge akazviisa. Ndakati ndakatarisa pa status pake ndakabva ndatonzwawo ropa rangu richimhanya mhanya zvandainge ndisati ndambonzwa. Ndakangokaruka ndamuti hai, ndipo paakabva atanga kutaura nini kusvika tazodanana pa phone. Ndakati ndadzoka kuno kuzimu kwamanashi ndakabva ndasangana nemusikana uyu ndikabva ndazosvika pakuita naye bonde first day iroro. Ndakazotovhunduka ndapedza kuita naye bonde. Ndakati ndapedza kuita naye bonde hongu tainge tichidanana zvedu pa phone, but zvino zvacho zvakaitika ipapo mukomanachi zvakaitika so fast zvekuti ndakati ndichiburuka kubva pamusoro pake ndakabva ndazvibvunza kuti ko apa ndaitei, ko ndanga ndapindwa nei, because atina kana kumbogara tashandisa dziviriro, ndinoita kunge munhu ainge agarwa. Ipapo ndakaita kunge munhu ainge agarwa because ndakangokaruka ndava kutoita bonde naye. Saka ndakati ndaparadzana nemusikana uyu because kwacho kwatakaitira bonde takangoenda kunoitirawo bonde mulodge, since inini ndaitovawo nelodge iro randaifanira kuti ndinge ndichienda kunodeliver. Ndakati ndakarara zvangu mumotikari mangu ndakangokaruka musikana wangu achuya kwandiri, but iye ainge achichikisa musikana iyeye ainge achiyerera ropa kuhope kwangu achirakidza kuti munhu ainge abva mukunwa ropa. Saka ndakapatika nekuda kwehope idzo dzandainge ndarota. Pandakapatika pacho hana yangu yainge ichirova, ndipo same time musikana uya akabva angondifonera. At that very same time pandakapatika hana yangu ichirova akabva ati nai warotei nekuda kwekuti ndanga ndichikurota izvezvi. Ndakabva ndangokata foni yangu ndikabva ndadelete namba dzake. Asi mangwana acho makuseni ndakabva ndaona zvekare namba dzake dzavamo mufoni mangu. Iko zvino ndatova nenguva yakati rebei ndichingodelete namba dzake, but foni yangu haichatotendi kuti inge ichidelete macontacts zvachose. Ende masevero andainge ndakadziita ndainge ndakadzinyora kuti my love, na nasi ndo manyorero adzakaitwa mufoni mangu. Ndakatombozama kuti ndinge ndichidelete macontact ose, but inova yangoti unable to delete. Ndiri kukumbirawo kubvunza kuti hapanawo nzira here yekuti ndinge ndichidelete macontacts, because ndiri kuona kuti kana ndikatika mamwe macontact ose contact remusikana iyeye risipo inototenda kuti inge ichidelete. Asi ndakambotesta kuti ndinge ndichidelete mamwe macontact ndisina kutika contact remusikana iyeye, ndakaona kuti foni yangu inobvuma kudelete mamwe macontacts.
Asi, kana ndikango batanidza contact yemusikana iyeye nemamwe macontact, ndichingozama kuti ndingoti delete all. Inova yango nyora kuti unable to delete. Saka andichazivi kuti zvinhu izvi zvine mweya mukati here kana kuti ndini hangu ndiri kungovharwa netechnology yandisiri kunzwisisa. Kuti ndinge ndichi restarta phone yangu andikwanisi. Nekuda kwekuti business rangu randino rana ndinoto dependa kuti ndirambe ndichingo communicate nevanhu. Saka kana ndika restarta phone yangu ndinokwanisa kuzolusa information yose yandinayo. Please ndinokumbirawo kuti vanozivawo vange vachindibatsirawo kuti ndoita sei. Pane akambondiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichi downloada chimwe chifile manager. Icho chinokwanisa kundibatsira kudelete macontacts, but kunyangwe ichocho chifile manager chinotorambawo kudelete contact yemusikana iyeye. Please ndibatsireiwo. Kasi pane museverewo here wandakaita contact iyi zvava kukonzeresa kuti inge ichirambidza foni yangu kudelete mamwe macontacts. Pari zvino ndava munhu wekuti kunyangwe vadzimai vangu vakada kubata foni yangu ndinobva ndaramba nayo. Because ndinotya kuti kana vakazosangana ne contact iyi yakanzi my love ndinokwanisa kuzotobatidza chimwe chimoto. Zvinhu zvandainge ndakajaira kuti pose pandinenge ndiri kuBotswana kana ndikaita magame angu andinenge ndaita apo pandinenge ndava kuzosimudza motokari ndichiti ndava kudzokera kuzimu ndinobva ndatanga kudelete zvose zvinenge zvisina kunaka mufoni mangu kuitira kuti kana ndava kumba. Asi izvezvi hakuna kana chiri kuda kumbodeletika mufoni mangu. Ndibatsireiwo, handichazivi kuti ivirus here rakapinda mufoni mangu. Mukoma, izvezvi ndiri munhu wekuti ndinongoramba ndichingorota musikana uyu. Kunyangwe ndiri kumba kuno kuBotswana anogara achingouya kuhope kwangu. Ende kana ndichimurota, it is like anenge achiuya zviri physically. Sometimes anotouya pakati peusiku. Ova aita like munhu ari kuita bonde neni. Ende pose pandiri kupepuka mukoma nezira rangu randava naro. Ende ndiri munhu wekuti handinganzi ndinotambura vanhukadzi. Nekuti kuno kwandiri ndine imwe mhuri yangu yandingangoti small house yangu iri kuno. Saka handinganzi ndinoita nguva ndisina kusangana nemunhukadzi pabonde. Ndo zviri kundinetsa kuti saka chiri kukonzeresa kuti ndinge ndichiita ma wet dreams chii. Because pese padinomuka ndinotomuka ndakatonyorovedza zvidya zvangu ndichitoona kuti ko zvidya zvangu zvazvinenge zvakatozara nehurume zvichiratidza kuti ndinenge ndatoproducer. Please ndibatsireiwo. Ende pose pandino producer, ndino producer hurume hunenge hwakakora hwakaita yellow yellow. Ndinorangarira kuti pandakazorambana nemusikana uyu iye akangondudza kuti rafu yako yawandiita iyi mangwana uchanditsvaka wega. Saka andichazivi kuti musikana uyu akandifambira here kana kuti inini panewo pandakangobhaiza zvangu. Kana mukapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo. Ndiri munhu anogara achingoteerera programu yenyu. Ndinongoitawo zvekudownloada maepisode ndichiteerera apo pandinenge ndiri munzira ndichifamba. Please ndibatsireiwo hama dzangu. Ei, vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu iyo. Please ngatitaurei navo mucomment section. Ei, zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukoma Nashi, kana zvichibvira chitupa changu rasai henyu. Inini ndiri murume uyo ainge akaroora uye ndaiva munhu aida mudzimai wake nemoyo wangu wose. Hongu zvinonzi varume havana kutendeka, asi kana ndiri inini zvangu mukoma Nashi ndainge ndakamira pakutendeka pamukadzi wangu. Handina kana musi umwe zvavo wandakambomuitira musikanzwa. Chipiko icho chandainge ndakaita musi wemuchato wedu ndainge ndakachiisa muhana mangu ndikabva ndada mudzimai wangu nemoyo wangu wose. Mukadzi wangu munhu wekuti aitoshandawo zvakanaka ende aishandira best friend yangu anova iye ainge akatisanganisa. Nekuti ndakati ndava padhuze nekuda kunoroora, shamwari yangu akabva andiudza kuti munhu ainge achimushandira ainge ari wife material. Ende shamwari yangu uyu ndiye akatondibatsiridza kuti ndinge ndichiunganidza mari and also ma preparations atakazoita pamuchato.
best friend yangu uyo anova boss wavadzimai vangu ndiye akatotibatsiridza pane zvakawanda. Asi mukomanashi marriage yangu ndingangoti nemukadzi wangu aina kunyatsokulasta. Hongu zvedu pari zvino tichigere tose but mukoma pane zvandakasangana nazvo. Izvo zvakakonzeresa kuti ndinge ndichiva munhu anogara ari stressed all the times. Ndakati ndagara nemudzimai wangu kwe 3 years. Ndokubva ndazobatikidza mudzimai wangu neshamwari yangu uyo anova boss wake. Mukomanashi ndichati fambei nenyaya yangu sezvandareva kuti mudzimai wangu ndakamuona kubudikidza neshamwari yangu. Zvandisina kuziva ndezvekuti apo pandakatanga kuudzwa nasahwira kuti iye ainge achida kundirongera mukadzi uyu ainge achimushandira, iyewo ainge achitodawo musikana uyu, asi kungoti iye sezvo ainge ari munhu ainge ari married vainge vakaronga kuti ivo vanofanira kuti vangoramba vachingodanana then iye obva azongotsvakirwa umwe murume zvezita, ivo vobva vangoramba zvavo vachingodanana muchiwande. Ndozvandakaitirwa neshamwari yangu nemudzimai wangu. Ende ndakati ndichinopinda murelationship yangu nemusikana iyeye akazova mudzimai wangu, ndakaona kuti shamwari yangu he was someone who was always there. He was there to support our relationship. Taiti kana tikanetsana, iye aitosarudza kuti ange achidriva motikari yake asiye imba yake kuti auye kuzotigadzirisa. Inini ndaiti pano ndakawanawo munhu wandingati ndiye hama yangu, ndisingatozivi kuti munhu uyu wandainge ndichiti ndiyo hama yangu ndiye munhu ainge achitondidyirawo mudzimai wangu. Takaenda kuhoneymoon asi friend yangu aingofona kunyangwe pari pakati peusiku achingobvunza like majokes zviya zvekuti bota riri kudyiwa here, munofanira kunyatsokudya zvinhu baba, musaita zvinhu zvekutambisa. And sometimes aikwanisa kutotaura nemudzimai wangu tiri kuhoneymoon ikoko. Inini ndaingofungidzira kuti sezvo iri brother yangu munhuwo wekuti ari supportive of our marriage, ndisingazivi zvangu kuti zvinhu zvose izvi zvaainge achibvunza zvinhu zvisina maturo zvainge zvichitomurwadzawo. Takati tadzoka akabva ati mudzimai wangu anofanira kuti ange achidzoka kubasa nekuchimbidza. Asi chakandinetsa ndechekuti musi wacho wandakachata nemudzimai wangu ainge akatopledge kuti kana vakaenda kuhoneymoon pavanodzoka vanofanira kuti vange vachipedzisa honeymoon yavo sevachati. Iye ainge akati mudzimai wangu anofanira kuzodzoka kubasa kana ava kuda. Asi chakandinetsa ndechekuti takati tichingoburuka ndege muZimbabwe ndokubva atotumidzira WhatsApp kufoni yemudzimai wangu. Ende WhatsApp iyoyo yakapinda ndiri inini ndainge ndakabata foni. Message iyoyo yainge yakangonyorwa kudzi unofanira kuti unge uchichimbidza kudzoka kubasa nekuti basa racho rainge rakawandisa. Iniwo handina kana kumbopokana nazvo nekuti message yacho yainge isina kana kumboshata. Zvinhuwo zvandainge ndisina kunotisa kuti mudzimai wangu apo paainge achiri musikana wangu ainge achitodanana nemurume uyu. But ndakazotanga kuzvinotisa apo patakazotanga kugara tose tiri murume nemukadzi. Inini ndaiti kana ndikabva kubasa ndaisvika mudzimai wangu asati asvika. Ende ndaizoti kana ndikamubvunza kuti ko wane zvamunoti munochaisana 4 inini wane zvandochaisa kuma 5 waye ndichizokutangirai kusvika pamba. Yet imimi muri imi munotanga kuchaisa but muchizopinda late mumba. Iye aiti kana ndikangomubvunza aibva atanga kundiita rough. Handina kana kuzombo enjoy ya marriage. Mudzimai wangu ainge ava munhu ainge ava kungogara akaisa muromo mumumhino. Ndainge ndava munhu wekuti ndaisakwanisa kumuudzira zvekuita. Ndaingoti kana ndikamuudzira zvekuita aibva atanga kutondicompare neshamwari yangu uyo ainge ari boss wake. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti kana ndikangoda kumubata usiku like during the weekdays iye aibva ati ndo zvinongozivikanwa nevarume vasina kana mari kana kuti vasina future yavanofunga
kuti kana waroora unofanira kungogara uri pamusoro pemukadzi vanhu vane mari like vana nhingi havana kana nguva iyoyo yekuti vanenge vachingogara vakangogadha vakadzi mashoko iwawo aigara achingondibata bata kuti wai mudzimai wangu achingoti pose pandinenge ndichida kuti ndinge ndichimubata anobva atanga kundikompea neshamwari yangu kuti vanhu vane mari havana nguva yekufunga zvose izvozvo zvisina basa zvinongofungiwa nemagarden boy nevanhu vasina chavainacho muupenyu but semunhuwo ainge akada mudzimai wake ndaingoramba ndichingoshingirira ndichingoti pamberi apo zvichanaka but mukomanashi I think nekudawo kwepatience yangu ndoko kwakazokonzeresa kuti ndinge ndichizozvibata kuti mudzimai wangu ainge achitovharirana zvake muoffice nabosi wake saka zvakaitika musi iwowo ndezvekuti ndakangozongonyumwa kuti no man why is it mudzimai wangu ari kuramba achingononoka kubva kubasa ndakabva ndazomutevera this was after 3 years saka ndakati ndatevera kuworkshop kwavo ndakabva ndasangana naye mudzimai wangu naboss vake vachitobuda muworkshop but kamufambiro kacho kavainge vachiita mukomanashi ndokega kakandirakidza kuti vanhu ava vanofanira vari vanhu vatobva mukunoita bonde pandakabatikidza mudzimai wangu neshamari yangu vachibva muworkshop vachirakidza kuti vainge vachitamba chikudo I think mistake yandakazoita mukomanashi ndeyekuti inini ndakabva ndaudza shamwari yangu kuti no sezvo imimi muchiti ndokamutambiro kenyu kamakajairira even if ndisati ndaroora mukadzi uyu ende muri mafriends ndomatambiro enyu kubva kudhara nekudhara saka zviri nani kuti inini ndichiendawo ndinobvunza mudzimai wako kuti anozviziva here kuti ndomatambiro acho amunoita ndakati ndataura sekudaro I think kuti ndopandakabva ndarasa metsi yacho because shamwari yangu akabva ati no nyaya dzedu shamwari ngatichidzipedzera pano inini zvandava kuita ndezvekuti ndava kuchiripa uri kuda kuti ndinge ndichikuripa nei ndakabva ndangotaurawo amount yandainge ndangofungawo mumusoro mangu ndokubva ati amount yandainge ndamuudza yainge yakawanda asi aikwanisa kundipa mari yacho muzvidimbu muzvidimbu saka akabva andipa mari iyoyo yandainge ndakamuudza kuti anofanira kuti ange achindiripa nayo mushure mekunge ndamuona achitamba chikudo nemudzimai wangu ndokubva ndamisa mudzimai wangu kuti ange achisiya basa but kubva ipapo mukomanashi zvandakamisa mudzimai wangu basa ndinoona kuti dambudziko randiri kuramba ndichingosangana naro mumba ndiroro rekuti mudzimai wangu ava munhu wekuti ane kamwe kaurudhu kaanako ndinoti kana ndikataura naye kana kuti akati ari kuda kuti ange achitengerwa chakati kana ndikamuudza kuti chimirira mwedzi unge uchipera iye anobva ati ndozvawakangogona chete zvekuti unge uchindimisa basa asi kundichengeta kwacho usingagoni mukomanashi mudzimai wangu sezvandataura kuti ndinomuda but atina zvedu makore akati one day tiri mumarriage imomo but dambudziko ndiroro mukomanashi handizivi kuti zvose izvi zvandiri kusangana nazvo ndingazvigadzirisa sei imba yangu handidi kuti inge ichiputsika please ndibatsireiwo hakuna hama yangu inozviziva zvose izvi zvakaitika pakati pangu nemudzimai wangu neshamwari yangu nekuti mudzimai wangu akabva ati haafi zvekare akazvidzokorora zvekuti ange achitamba chikudo neumwe munhurume asiri inini asi akabva ati handifanire kuti ndinge ndichizivisa hama dzangu nekuti kana dzikangogara dzauya pakati pedu nyaya yacho inozonetsa kugadzirisika iye akati hanzi handina kumbogara ndasangana neshamwari yako pabonde but ndine kamwe kakusamutrusta so kandinongonzwa muhana mangu I just feel kuti vanhu ava vanenge vaiva vanhu vaimbopota vachivharirana kuworkshop kwavo ikoko please ndibatsireiwo mukomanashi nevedare hei vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu hei zvakangooma hazvo vedu wei so pane imwe message zvekare yandakatumidzirwa it's almost the same so mukoma ava vakanditumidzira message vachiti please ndibatsireiwo ininiwo ndine audio yandabata mufoni memudzimai wangu makuseni patamuka saka ndati ndichivhura audio iyoyo yanga ichibva kuna bangukuru but handina kumboziva kuti audio iyoyo
yanga iine zvinyadzi zvakadaro ende zvanga zvichitaurwa pa audio ipapo hazvitauriki pamhepo bangukuru vanga vachiita kudiscribe chimiro chakaita mudzimai wangu especially panhengo yake vanga vachiita kuirondedzera pa audio iyoyo yavatumidzira kumukadzi wangu saka ivo vabva vati nenhengo yako iyoyo ndingakugona here ndokubva vatanga kuseka saka tiri kungonetsana inini namadam chava kukonzeresa kuti tinge tichinetsana madam ndavabvunza kuti zvinoita here izvi zviri kutaurwa nabangukuru vachirondedzera chimiro chakaita nhengo yako zvinoitika here ivo madamu vabva vatanga kuramwa musha iniwo basa mukomana chindatorova because munhu atori busy kurongedza mabhegi ake mosva yangu yandapara mukoma hanzi ko wabvunzirei bangukuru wadi kutanga wapedzerana neni saka zvatonderakidza kuti hauna respect hau respect sisi vangu ende hau respect murume wavo saka ndichatarisana navo sei mangwana nekuda kwekuti wabva wamhanyira kutukana navo uchivabvunza kuti why vatumidzira message yakadaro handiti tanga tichingotamba chiramu here please ndibatsireiwo hama dzangu Vedare ndo message yandaka tumidzirwa nezuro na mkoma vedu. Ei zvakangoma hazvo veduwe. Saka later in the evening vakazotumidzira zvekare message. Vachiti ivo mudzimai wangu mkoma nashi azotorongedza. Pari zvino ari kumba kwa sisi vake. But anditumidzira message achiti imba yake achiri kuida. But angoboye kana nezvandaita. Kuti ndatuka bangukuru vake hanzi ndanga ndisingafanire kuti ndinge ndichituka bangukuru vake because ndoo vakamuchengeta kubva achiri mudiki ende ndoo vakamuendesa kuchikoro ndinofanira kuti ndinge ndichivapa ruremekedzo irworwo nekuti dai vanga vasiri ivo ndingadai ndisina kumuona ari zvaari hey vedare ndoo imwe message yavakazotumidzira zvakangoma hazvo veduwe please ngativape your guidance mucomment section vedare ndoma messages andanga ndakakubatirai ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera